kumi nyaze dzidzo nyaze utano nyaze kugadzirisa kuti patinofamba pesa vana vari kuchikoro kuma invest ngavapuwe ma grants ma youth ngavapuwe ma grants grade 1 to 7 vana havana kubhadhara kana cent hurumende ngaendesa vana kuchikoro wozotanga kuzoonawo pa secondary from form 1 zvichienda kumberi aida kuinvesti chachi gondora chachi chachimo ngavapuwe mari ari maloni apedza oenda kubasa isu tetakarongeka vamonzora tapinda takati vanhu paplaninga munhu achizvarwa nhasi waakutopuwa license number waakupuwa social security number waakupuwa birth certificate number waakupuwa national ID number nokuti zvinenge zviri computerized kwete zvokuti ndiri kumbofambira chitupa ndinofambira passport zvinopuwa musi waunodi zvonga zvaakutibheti wasvika 18 years saka takaronga izvozvo kuti tichiziva maschool leavers at any particular point in time vanobva kuchikoro tinoziva kuti vangani toplana kuti muindastry vaitwe absorb vaabsorbwa vokwanisa kubhadhara mari bek zvinhu zvedu zvichifamba ndo agenda yemdc hama dzadiwa zvipatara zvamunoona they are not going to be death traps yokuti ke zvino munhu akaenda kuchipatara kunzi uya nemvura yako akaenda kuchipatara kunzi uya nemushonga wako zvipatara inenge iri 5-star hospitals tichimeka shure kuti waenda unonorapwa wobvako vamwe vacharwara nhema uchida kundipinde muchipatara tagadzira nyika tiisa mama chiza gukula nezvoko tagadzira hurumende isu vamugabe ende ndiri kunamata kudei vakanga vari vapenyu ndatorati vamugabe varapwe pabari renyatwa vasarapwa kumalaysia chishuwo chandinacho vamonzora kuti vasaenda kunorapwa kusingapore varapwe muno muzimbabwe tiragidze kuti tinogona kuzviita sevanhu vemuzimbabwe we can do it with our best doctors we have good teachers let zimbabwe be a country of excellence izvo tinogona kuzviita ende tichazviita chekupedzisira tadaro social agenda chekupedzisira which is very important inyaya yokudyidzana nedzimwe nyika isu hatingotukani nevanhu tinoti uyai musiye mari muno kana masiya mari zvakaringana kwete kuti iwe unodzingirana nevanhu hauna chaunacho so we are going to invite europe we are going to invite america we are going to invite china come and do business those who can do marailway ma high speed trains come and give them to us hakuna chaunobvisa muno pafactory hakuna chaunobvisa ike nomunoona varungu pavakaenda vakambotora here maschools avakavaka saka they will come but on our terms tomeka shure kuti nyika yedu yobudirira toita re-establish our relations nedzimwe nyika hama dzadiwa ndoda kutendai ndichitaura ndichiti the future is very bright the mdc is going to make it I can assure you kana kuzanu they are clear about the agenda yemdc vanotoshuvirawo kudei takwanisa kubatsirwa nemdc and we have to help them but iwe wechidiki iwe wechidiki basa rako nderekuberekwa semwana nderekubereka mwana toita kuti nyika yedu ifambe zvakanaka munofanira kuziva kuti mutambirwi gwinyawo iwe ndiwe mutambiri vatsvangirai vari kumberi isu totevera ike zvino madzo vamonzora achitaura programu siwa 5 kana tati kune programu usabvunza vanhu kuti ndezvanhingi ndezvako unofanira kunge uripo papurogiramu inenge yadi yachedzerwa endai munopa shoko iri mayouth every young person must be active every young person must be active whether akaenda kuchikoro or haana kuenda kuchikoro nokuti ndopane nyaya yedu yokutsvaga mabasa nokuti ndopane nyaya yedu yokusunungurwa nyika yoga yoga inosunungurwa nevechidiki kubva kuna nasouth africa kubva kuna nadrc kubva kuna namozambique nemuno muzimbabwe vechidiki kana ukamira panzvimbo tayambuka ndokutendai ngatirambe takasimba munoziva kuti makata anoshura matero mvura bvongodzeke ndiyo garani mhindo inowa ndakoda kuidza mheni inouya ndo inouya nekuvhuta taakusvika maita basa.